Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya pani channel, please don't forget to subscribe. Kana chwa garaka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nas Zimbabwe takigira inyaya. Ekunetsa mbato re CCC yapo parukunzi va Sengezo Tshabangu vabuda vachitaura iwo vachiti only he can make miracles mu party ye CCC. Zimbabwe izvaitika mushure mekunge vaNelson Chamisa leader we-CCC vari kunzi vanyora letter to local government vachirikola 7 macouncillors nekuda kwe-disloyalty. Zvikanzi pamacouncillors pari kuincluda Harare mayor vaJacob Mafume pamwe chete nadeputy mayor wekubulawayo vaEdwin Ndlovu zvichinzi vari kupomera mhosva yekuti they are working with Sengezo Tshabangu. So vaShabangu mushure mekunge news dzabuda vabuda vachitaura ivo vachiti ndivo vega vane mvumo nesimba rekurikola vanhu zvichinzi even the party president vaNelson Chamisa havakwanisi kurikola vanhu muparty iyi. Mberi munoona sei nyaya iri kuitika bato reCCC vaMafume vari kupemberwa mhosva yekushanda navaShabangu vari kunzi vakashanda navaShabangu kuti varikole the then mayor vaLovejoy Chitengu so that kuti vaforce his way back kuti vaite mayor muZimbabwe. Mene munoona sei nyaya iyi zvinhu zvakare vaiudza macouncillors kuti vavhotere vachitaura vachiti he holds my key to their continued stay at town house muZimbabwe. Ndonyerera vigira muzvara nhasi tiudze zvamufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section kuti vaShabangu vari kuwana kupi simba rekuti ndo vakutonga party yeCCC. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.